My name is Lokilo. Teacher what you show. Yeah, my name is Nyaradzo. Bao tisingasununguke. Kwa mtoko kwa katsani. Yes, I. Tindiro pisa baridi. Now we combination. So far combination in this. Kune vanoteerera mazita iri best kudarika macombinations ari kuitwa nevamwe voko vari kuita kwavari. Isusu yedu kumari rhythms kuZimbabwe topisa vese kana vane nharo ngauye paground nezvavo zvavari kuita. Pakati Lokilo pakati inini pakati Lokilo apere mushe baba. Tisopisa. Okay. Anenge ari ma1. Example. Tisikurira futi at the same time. Okay. Cut.